Etona seku urkutimanda Tuzangana pa stage ya mbuya ne handa Irkukupa 5 minutes muranda Izurudo nangu wanda Wachonoda anombo kubloka Okaya pa mwenye kuti wakabroka Yoda ane mari nyangwe akastroka Chokushoka omwa kushika wanoka Asi unepa unozongo ndigaya Tese unazopari kuda healing musaya Kulevane zvinova netsaopaya umwe neumwe pafoni yake achibaya ndiri munhu arisomu zvangu asi pano nepapo ndombodawo anondimbundira ondudza kuti zvichaita ndiri munhu arisomu zvangu bati pano nepapo ndombodawo anondimbundira ondudza kuti zvichaita Come on me girl, diwe monica Chimona katamba zvekuoneka mazvionaka ndechoisika mbama boots yekwa boyika number 1 ndoyamsofa ndicharwa nevanokungofa area 51 dzekafa ndokusvitsa asi usazofa andidusara ndiri ndega tonight handetese nyangwe uchenda munhu wese anotoda munhu wese anonyurawo murudo bvunza ndiri munhu arisomu zvangu asi pano nepapo ndombodawo anondimbundira ondudza kuti zvichaita ndiri munhu arisomu zvangu bati pano nepapo ndombodawo anondimbundira ondudza kuti zvichaita Etona seku urkutimanda Tuzangana pa stage ya mbuya ne handa Irkukupa 5 minutes muranda rumi Izurudo nangu wanda Wachonoda anombo kubloka Okaya pa mwenye ya kuti wakabroka Yoda ane mari nyangwe akastroka Chokushoka omwa kushika wanoka Asi unepa unozongo ndigaya Tese unazopari kuda healing musaya Kulevane zvinova netsaopaya umwe neumwe pafoni yake achibaya ndiri munhu arisomu zvangu asi pano nepapo ndombodawo anondimbundira ondudza kuti zvichaita ndiri munhu arisomu zvangu bati pano nepapo ndombodawo anondimbundira ondudza kuti zvichaita